Maswera sei vazukuru? Maswera bo here? Mubve mandudza kuti muri kundinzwa here first of all. Tichikumboita settings. Kugarisa usingaite live. Ukagarisa usingaite live stream. Hazvina kunaka, handichazviite futi. Handichazviite. Murunzwike here? Zvakanaka. Sound boy here. Sound boy here, sound boy here. Okay. All right. Thanks very much. No confirm kuti sound yakanaka. Thank you so much, Judith. Zvinhu zvacho so. Zvinhu zvacho zvakaoma. Zvinhu zvacho zvakaoma. Maswera sei kana kuti munofara here kwese kwamuri? Munofara here vazukuru? Zviri kudidi? Muri right here? Tikwasanei manje vauya ngatitaurei kucomment kuitira kuti ndinge ndinoziva kuti ndianani vari panapa nditi. Vauya right. Vauya ngatitaurei comment section, kumacomments kuitira ndikukwazisei handiti ndikuonei kuti ndianani vauya ndigone kukukwazisaiwo tisatatanga. Hatisi kuzostreama kwenguva yakareba, tiri kustreama kwenguva diki. So let's participate kuitira kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakadii, zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka vazukuru handiti, zvifambe netime right. Oshanti zviri kudidi? Waswera sei muzukuru? Tete Oshanti muri right here? Thanks very much for waiting. Program ndeyenyu. Judith Kandiwa zviri kufamba here muzukuru? Thank you very much. Thanks very much for coming nekuya live stream. Thank you very much. All right. Toda kutendai mese mauya ndoda kutendai nerutsigiro rwese rwamunopa pachannel penyu, rwamunopa kuSaint TV Foundation. Thank you very much nesupport yese yamunotipa handiti. Without you hatigone kuvapo. Saint TV is because of you handiti. Imimi ndimi vanhu achona, ndimi vanhu vacho, and tinongotenda nekuda kwekuti munoramba muchisapota. You supported Saint TV from day one. You supported the vision from day one. Tasvitswa naMwari nhasi handiti. So ndinongoda kukutendai vazukuru. Basa ramakatituma takaita handiti. Takaita mari dzamakatipa dzatakakukumbirai, help madonations dzatakakukumbirai last time. Takaita handiti. Amakatipa takazadzisa basa ramakatipira madonations iwawo handiti. Chinova chinhu chakanaka, chinhu chinofadza. Takatoita vhidhiyo rachona rezvatakaita ipo panapa pachannel. Ukatsvaga vhidhiyo rakanzi Saint TV Foundation donation kuchi Mount Habden handiti Children's Home, unotoriona vhidhiyo iroro riripo handiti. So nhasi tadzoka zvakare because vanhu vakaenda kuMount Habden, home inonzi Simba raMwari Children's Home, vane zvavakanosanganawo nazvo. Unozva kuti vanhu vakaenda paground vanonoonawo situation iri paground. So vane zvavakanoonawo zvavakadzoka nefeedback kwatiri
ndofunga zvimwe zvachona even if you go pavidhio rachona pavidhio rataka-uploada pachannel panapa, munotonzwa vachitotaurawo vana mbuya vanochengeta vana kumount Upton pachildren's home pavakaenda. Ichildren's home isina madonations, havana vanhu kana kuti mastakeholders kana kuti macompanies ari kumira nawo zvizere vachivabatsira, and of which vane vana 52 kana dzisingakanyanisi 51 or 52 all in all. Nanambuya varipo vakangozvipira kuti vange vari vanochengeta vana vasina zvavari kuwana pazviri, and so vane zvimwe zvishoma zvavakakumbirawo zvakare, vakati aiwa tichazodawo zvakare nezvakare nezvakati zviri kuratidza kuti zviri kushota zvisiri kukwanira vana. So pari zvino ndichaisa link. I'm going to invite varidzi vebasa iri vauye mustudio vazokudza zvizere, handiti. So Oshanti naPilili ndaisa link, ndimo andiri kuda pari zvino kutanga, ndimo andiri kuda. Can you please come mustudio? Basa ratanga, basa renyu ratanga. So live stream yedu hatisi kuiita kwenguva yakareba zvikuru. We are just going to run this stream for 45 minutes nekuda kwekuti mangwana tinenge tichienda zvakare kumabasa, so tichange tichida kuzongoti tinoti kurumidze kuzorora. So ndaisa link. You are welcome. Pilile Spilisiwe, siyakubiza uze la sizokhuluma indaba yatinayo neweOshanti. Please come through so that we can discuss this issue. As I was saying, last time you gave us quite a number of donations. You gave us money which you entrusted us so that we can go and fulfill the work which we've asked the money for. Okay, so this is what happened. We managed to buy some groceries. We managed to buy some groceries. All the things which were bought. Actually, we have the video here on this channel, so you can go and check for the video. St. TV Foundation donation. Yes, you can just go and watch that video so that you can see what actually we did with the money which you donated last time. So I just want to thank you all for donating to St. TV Foundation, for partnering with St. TV Foundation. If actually we are here because we need full-time partners as well. We need people who say todakumira ne St. TV Foundation, and so that's why I'm inviting Oshanti and Pilile kuti vauye mustudio ndo vane nyaya yachona yese. Ansandaona hwani wavo auya kuti vauye vazotiudza kuti zviri kufamba sei. So nyaya iripo ndichisanofamba zvangu nekuda kwenguva. Alright, no problem. Oshanti, since she's busy kubasa, hapana chakaipa, achanga achitsigira zvake ari kunze. So nyaya tinayo vazukuru ndeyekudaiwo sekuziva kwenyu last time kune vakaona video takaenda kuchildren's home kana singakanganisi inonzi Simba raMwari children's home iri kuMount Upton. So pane vana varipo vakawanda about 51 or 52. Video rachona takatorika panapa
ramunokwanisa kuona zvatakanoitawo ipapo. So tasvika ikoko vakazozivisa kuti vane zvavanolekawo, vane vana vakomana vasikana vati kure, handiti vane vana vasikana vati kurewo vabve zera, vavewo kuma 14 15 16 years zvichidaro. So vana ava vakura, vasikana vakuenda vakuendawo vakutevera, handiti regai ndaura chishona yakadzama, vakutevera. So vaitiwo vari kudawo matoiletries, handiti vari kuti izvi zvinhu zvitori emergency zvekutoti tikatokwanisa kutozviona kana nhasi chaichai mangwana tinotozviti zvigare zvaenda, nekuti vana vedu vamwe vachona vakutevera. So vari kushayikirwawo kana kuti vari kuleka. Ndofunga vanhu vechidzimai vasikana munozviziva kuti kana uchitevera kana kuti kana uri pamazuva ako, zvinhu you won't feel comfortable kana usina matoiletries anofanira, handiti zvakafananawo nemapads, handiti vakudawo mapads, vakakumbirawo kuti mukakwanisa kuvatengerawo mapads, handiti mune matigonera, mukakwanisa kutitengerawo zvishongo zvemukati zvevakomana nevasikana, ivi mazera ati kure iwawo kunyanya, from tingati 12 13 14 15 16 years, munenge matigonera. So ndopandakaona ndikati hazvinhu izvi hazvisi zvinhu zvoombestereki zvekutoti tingatokundikane, handiti hazvisi zvinhu zvakanyanyokura zvekutoti vana vangatoshayiwe, vasikana vangatadze kutova comfortable when they go for their menstruation periods nekuda kwokuti ashayiwa mapads. Hazvinatsoita zvakanaka, handiti especially kana inini newe tiripo, tisu tatova vabereki vachona vazukuru, tisu totova vabereki vachona, tofanira kutoti tinge tinobatsiranidza kuti vana vedu vange vari vanowana zvekushandisa, handiti so ndonyaya imwe yatauya nayo azukuru. Yes, Woshanti. Hello, Uncle Morisei. Right, zviri kudidi? Ndiri right zvangu. Sorry Uncle, ndiri busy nebasa, but zvinonzwisisika. Basa ngariitwe, ndo ratiri kutoda kuti rikashandwa kamari yacho ndo yatinoda kutoshandisa ipo pana. Makatoimirira. Takatoimirira mari yachona. Anditika. Yeah, all right. So ndaona kunge mamukunditsvaga ndikatiregedza indisvike zvema 2 minutes. All right, no matogona. All right. Chekutanga regedza indikwazise vazukuru vaanko, our family. Ndinongoti makadini Saint families, makadii zvenyu kwese kwamuri. Mufaro wangu kusangana nemi zvakare pano, nyama nemweya zvese zviri pamwe chete. Hakuzi kungwara kwedu kana kugona, asi nyasha dzaMwari. So ndinofara chaizvo kusangana nemi mese. Ndinoimba kuti mese muri vatano. Sekutaurwa kwamboitwa naangu kana kuti sekutendwa kwamboitwa naangu, ndiripo pakutenda vanhu vakawanda vakapatina nesu muna December kusvika January. Tikakwanisawo kutenga grocery redu, tikakwanisawo kuenda naro tikanodoneta kumusha wesimba raMwari, children's home kuMount Upton. So we thank you so much guys nesupport yenyu. Takakwanisa kuita donation yedu, our first donation. And also toda kutendawo vanhu vakanotimirira, our Saint Crew team rekuZimbabwe. Ndoda kungokutendai Sister Peshina Mukomalevi. Thank you so much nekunobata basa kwamakaita. We thank you so much. Mwari udenga ramba chikuitire zvakanaka.
Yeah. Ndopinda munyaya here yangu. Yes, ngatinange munyaya. Alright. So nhasi handina nguva yakareba ndiri pano. Ndichangoti 2 minutes ndobva ndarowa pasi. Alright. Chekutanga pakaendwa kunoitwa donation kana paine vakaona vhidhiyo vakakwanisa kuriona kana mamusati mariona munogona kuenda kunoriona angu munobva kuti riri pati rinowanza sei kuriona handiti. Pakaendwa kumount upden ana gogo vakakumbirawo zvakanyanya kuti kune vana variko ma16 years vakomana nevasikana. Vana ivavo vasikana vanawo vekuti vakuteera, so vanodawo zvinhu zvakaita semapads, zvishongo zvemukati sekutaurwa kwaitwa naanko kuvasikana zvese nekuvakomana handiti. So vari kukumbirawo our help kana tichikwanisawo kubatsira vana ava nezvishongo zvemukati nemapads evana vasikana. Kana chiri zvishongo zvemukati ndiri kutsanangurawo munozivawo ma16 years vanawo vanenge vakuti 1 vanenge vakuteera vanenge vachida mapads iwaya, 2 vanodawo maunderwears, 3 vanodawo mabra. So ndo help yavari kudawo. Zvakare vaikumbirawo if kumbirawo kana paine vanodawo kupatina nesu kana kuti vanodawo kudoneta zvinhu zvakaita semablankets, hembe dzekupfeka, bhutsu kana takuti hembe dzekupfeka nebhutsu tiri kuda any age kubva pa16 years kusvika kwakanzi kune mwana ane 1 year 7 months handiti angu. Yes, tine kacheshe katina. Kune kamwanawo kane 1 year 7 months. Saka kana paine vanenge vaine hembe dzavainadzo kana bhutsu kana zvinongokwanawo mwana ari 16 years zvichidzika kusvika pane ka 1 year 7 months, please guys tikukumbirawo your help. If you can help us tingafare zvisingaiti naivo vanofara kana naMwari chaivo vanofara. Zvakare nedambudziko remablankets vaitema kuti hatinawo mablankets, tikukumbirawo mablankets. And also tikukumbirawo kana paine ane even kana anokwanisawo kudoneta fans chaiyo kana old fans. Tikukumbirawo vakati vari kukumbirawo fans because vana vari kubuda vari kupoya. So at least musha wavo ukakomberedzerwa vakirirwa nefans zvinova zvinhu zvinoita zvakanaka zvinovabatsira. So ndo chikumbiro chatinacho chatauya nacho pazuva ranhasi. Yes. Alright, so ndonyaya ndofunga muri ngoinzwira vazukuru handiti. Ndofunga tambozvitaura ndogara ndichizvitaura kuti channel ino ichitanga this YouTube channel nekukura kwayaita, we are more than 21,000 subscribers on sHome. We are a family. Hatidi channel yekungonzi tinongoya toita gossip, celeb gossip zvopera zvakadaro, then what handiti. Toda kuti tinge tiri tine chatinobata at the end of the day, titi tatandara but tadzidza chimwe chinhu. Number 1, number 2, taiwinza sanduko kuupenyu hweumwe mwana handiti. Yes. So kana tiinavo vanotaiwa toda kuti tinge tiri tinopatina nemi pazvinhu especially zvataurwa iye zvino panyaya yezvipfeko, panyaya yemapads, nyaya yemaunderwears, yemabra. Hello? Hello? Sorry. Alright. So, ango sorry ndokumbirawo kamusendere pilile link ari kutadza kupinda mustudio. Alright, so you can go ahead nekutaura ndimbobuda mustudio. Alright.
Alright, so nyaya ndonyaya yatinayo yekuti if there is anyone ari kudawo kudonata whatever you have guys, chamuinacho tinotambira as long as chiri chinhu chinokwanisa kuti mwana abatsirikane. Vana ava havafanirwi kutambura isusu tiripo. Zvakare chimwe chinhu chandakanganwa, vakanga vachikumbirawo kuti kana paine vanokwanisawo kubhadharira vana ava mafees, you know, even if we select 1 or 2 or 3 vanokubhadharira mafees kuti vana ava vaende kuchikoro kuti tivagadzirirewo ramangwana rakaita sei rakanaka. So ndonyaya yatinayo guys. Kana paine vanodawo kupatina nesu, you are free kutibata. Angu vachaisa manumbers screen and then munokwanisawo kubata nesu mopatina nesu. And the other thing ndoda kutendawo zvakare tine we have already one person akatodonata nesu kudhara this second donation yatakuita. I just want to thank Sisi Tandi for your donation. She gave us 2 bean bags full of clothes and she gave us 1 blanket. We thank you so much, Sisi Tandi, for your support. We thank you so much for your donation. She's our first donor. So we just want to thank her so much for her donation. And also, I'm sure Ango uploaded the video. Iripo pachannel pedu panapa munogona kuenda kunoiona. Sisi Tandi tichitaura nawo. She gave us 2 bean bags full of clothes. We thank her so much. She's our first donor. And yeah, so that's the story. If there's anyone who wants to partner with us, guys, please feel free, come through titaurirane tonzwa kuti zvakamira sei, whatever zvamuinazvo. Vanenge vari muno muJoburg makasununguka kundibata kana mine zvamunenge muchida kutipa, and then totaura kuti tosangana kupi tozvifambisa sei, handiti? So that's the story. We thank you so much guys. Ndinoziva kuti inini newe kana tiripo we can do it. Hapana chinoramba kana inini nemi tiripo tichibatira pamwe chete. Tinozviita chete no matter what. Vane ivavo vanotopfeka, vanotodya. Kana kuinewo vari kuZimbabwe vane magadheni vanokwanisawo kuvabatsira nezvinhu zvakaita semuriwo, matomatoes, munosununguka zvakare kutibata tokuudzai kuti munozvifambisa sei kuti zvisvike pavari, and then tozviendesa, handiti? Over to you, Uncle. Hameno zvaita network yenyu haisi kunzika, mazviisa pamute. Alright, so ndonyaya yatinayo guys. Kune vanoda zvakare tiri kutsvagawo, angu handisi kukunzwai, but I'm sure ndofunga vamwe vari kukunzwa, asi uziva kuti vamwe vari kukunzwa here, just to confirm kana vamwe vachikunzwai, inini handisi kukunzwai. Kune zvakare tiri kutsvagawo mapartners, to those vanoda kupatina nesu every month, kuti tinge tichikwanisawo kuwana mari ma100 yekuti tinge tichikwanisawo kuunganidza mari iyi tizenge tichikwanisawo kutengera vana ava mablankets muna June. Kana paine vari kudawo kupatina nesu ma100 every month, those vanoziva kuti they won't disappoint us, please feel free kubatana nesu, mopatinawo nesu, tokwanisa kuti tikwanisewo kuunganidza mari yekuti tikwanise kutengera vana ava mablankets zvakare nezvekupfeka. Also tiri kutsvagawo zvakare to those matailors vanosona, kana paine anokwanisawo kutisonera madresi chaiwo chaiwo evana ava. Vana ava vakashama, hama dzangu. Vana ava vanotonzwisa tsitsi, havana hembe, havana bhutsu. Kana painewo vanokwanisawo kusona tumadresi twevana vari slim, because vana vacho vari slim,
kana paine anokwanisa kutisonera tumadress twevana vari slim netumashotiwo netumatishetiwo, please guys feel free kutibata motiudzawo kuti munokwanisawo kutisonera matisheti mangani nemashoti mangani nemadress mangani. Chikumbiro guys, tiri kutokumbirawo if we can help these kids. Kune vanokwanisawo kutibatsira naizvozvo, makasununga kutibata totaura and then toona kuti tozvifambisa sei. So ndonyaya yatinayo muzuva ranhasi. I'm sure kuti angovaisa linki kana paine vada kupinda mustudio, feel free kupinda mustudio totaurirana. Pane link, there's a link below. You can just click the link and then you enter the broadcast totaura if you have any help yanenge uchikwanisa kutibatsira nayo. Come through guys, come through guys. Let's make this difference in these kids' life. Yatingovachinjiraiwo upenyu hwavo. Munoziya, ndakarwadziwa ndichiona that video revana ivavo. Unonyatsoona kuti vana ava they really need our help. They really need us. They really need us. Vana ava vari kutotida zvakanyanyisa, kubva kuchikafu chaiko, kubva kune zvekupfeka chaiko, kubva kune dzidzo chaiyo. So guys, tibatei totaurirana toona kuti tingakwanise kubatsira vana vedu ava sei. Ngeti welcome back uncle. Yeah, apa ndakunzwika? Yes. All right. Thank you very much. Thank you. Zvinonetsa. Zvachona zvinonetsa. Aiwa, wataura chikwadi chamazvokwadi muzukuru. Ngatite tirangarire vana. Ngatirangarire vana vazukuru anditi. So chekutanga, first and foremost, vanhu vatiri kukumbirawo vanhu vachauya vada kupatana nesu. Last time pane vanhu vakawanda vakati promise anditi kusanganisira neumwe homeboy wangu vamwe vakasiyana siyana vakati promise kuti pamari but handei pakuti mari dziya dzichibude ranga rave basa chairo chairo. Panga patova nebasa chairo chairo. Takutoita setiri kunetsa vanhu. This time we are not going there. Enzo akawasha hatisi kuzombotera vanhu mainbox. That's true. Sezvinongoita muzukuru wangu ndoti muzukuru here kana kuti tete spiwe vapinda. Hello, murunduona. All right. Nubian queen. Yes. Yakawanda. Yakawanda. Hey Nubian queen, how are you? Let me try with my phone. This year. Kuoneka for ya iti. Msavare nechigunu. Andina chigunu. Nubian queen like a problem in network. No, it's not network. It's this is what, yeah. Yeah, Raguda queen. I think it's cover yen. So we cover. Ndashandisa iPad nas. Let me remove the cover of the iPad maybe. Get the link. Yeah, ndamupa linki ndoranga chitonetsa kutoti ndisvitse ndamupa ameno haasati abudikira. Right, kuri ndaona kuti message. Mira ndimboni ngirikina ndizame nefone. All right, it's okay. It's okay. It's okay. All right. All right, you can go ahead, Uncle.
Okay, ndachiti kudiko ndachida kuti pilile ndamupa link ndamuendera kuinbox ndikamupa. It's very unfortunate kuti gadget randoshandisa ndoimwe ndikushandisa phone nhasi ndoimwe chete yandiri ku ndo same phone yandiri kushandisa izvozvo. Ndosandambobuda. Yes. So vanhu vatiri kuda kutanga kuti vauyeka kana zvikagoneka zvikafamba zvakanaka tiri kukumbirawo mapartners. First and foremost we need partners, those who partner with us kuti tisarambe tingoita malive stream awo handidi tinge tiri tinongozotaurawo hedu here there tichizvawo zvinhu zvedu zvakarongeka. So we are asking you guys out there, those who would want to partner with the Sage TV Foundation, and those who want to partner with us, but not each and every month inini ndichange ndichizokupaiwo ma-subscriptions, and do vatiri kuti please guys uyai tizotaura tizoronga. Right, yes, now we can see you now. Welcome to the show. Right, zvekudidi. Mushe sister mugepe ndiwo here wanga vakawanda still. Pane munane kuyo handisi kumuona ndiani. Ari kubasa. Ane red tape, ane red vari pabasa. Vari kubasa vatongouyawo zvekungoti zvifambi abva vatotiza. Abva vatotiza. Others could say no problem, I can partner. Hakuna kuti chando ndezvanika. And you don't need to come and tell us. Because by force kana magudai kwainzi my yes. Nini ndo I'll work behind the scene. If you want any advice or anything, I'm available. I'll work behind the scene. That's it. No advice problem. and other things I can support 100%, but I will work the scene. No problem. I understand you better than everyone else. Okay. And mimi starting takatorinyorwa kare. Because rakatopinda kare mumakombiyuta rikaguguliwa rikazoomiwa. Mukatoriona kuti ndiri papika. Mati, munotinspire nesuwo, at least if we've some tikaita vanhu 2-3 vanenge mimika vanotisapota ndidi kukunyepera iri, we can actually go far because already we are going far. That's okay. So tinozvisiya kuna Mwari, we just pray about that. Yes, that's very true. That is very true. So like now video makaiona takaenda tikanodonata zvatikadonata, and also there's a lady ari South Africa, she donated clothes pane about 3 mabin bags akazara nehembe dzevana. So takasa tataura hedu nawashanti ndiakatambira aive vachazotudza kuti zvinhu zvachona zvinosvika sei kuZimbabwe, because toda kuti vana vange vari vanopfeka hembe idzodzo. Also tasana nekuenda kuwinter manje, winter iri kusvika manje vana havana mablankets, so tine zvinhu tu zvatiri kuda kuti tinge tiri tinotsvaga pazuva ranhasi. Toda kukumbira vanhu vanopartner nesu vanenge vachipa monthly subscriptions, kuti vanhu vanoti vanoda kutengawo mablankets, vanoda kungotenga blanket. Tine vana 52 vasina magumbezi ezvezvi. Okay. Now blankets are which type and
Where do you want to buy them and the like? Right, I think zvingaite easy ini nangu mafungiro angu. Blankets as well. Pardon? Mafungiro angu zvinogona kutiitira easy kutengera mablankets kuZimbabwe nenyaya yekuti mablankets kucrossa pamabhodha paanenge anotinetsei kana especially kana ave akawanda. So tichazoita kuti representatives edu vecrew vari kuZimbabwe vaimbosvika paWave Valley blankets apo vambonoonzwa kuti blanket rinoita mari peblanket. Okay. Yes. Yeah, that's okay. Munongoti update then toona zvokuita tiri kuno. Aiwa, pakanaka pakadaro. So parinasi emergency yatinayo vazukuru out there. Emergency yatinayo ndeye vanasikana vasina zvekusimira mukati, vasina zvekushandisa matoiletries, vasina mapads. Zvakatonzi zviri kudiwa because vane vana vasikana vakura varipo. So zvinhu izvi zviri kudiwa because each and every month zvinhu zviri emergency. So kune vari kunze vanoda kupatana nesu. Okay, kune vari kunze vanoda kupatana nesu, feel free to get in touch with us. Kune vanokwanisa kutibatsirawo nematoiletries evana vasikana, mapads, maunterwears, mabras. Tingangoti vanoda kupfeka kubva mukati kusvika kunze because avana. Vanoda kupfeka kubva kubhutu kusvika kune zvese, havatorina. So if you can help us, vanoda kubatana nesu, ango madigits anoti kudii. Hello. Oh, that's naenda pa mute. All right. Tete Mgepe Oshanti. All right. Ndidedzerewo namba dzachona because ndo dziri mukati. All right, rega ndinadzo, rega ndichadzinyora ndichadzidisplaya ipapa pambera dzese ndichadzidisplaya, don't worry. So handina precious patience, hanzi makadi anko ina I can help also. So precious patience, handi matora zita kara precious patience. Yes, it's precious patience Nyakabao. Yes. Nyakabao. Yes, she can help also. Thank you very much. Thank you so much, Mzukuru. So this is what I'm going to do. Rega ndichaisa namba dzachona dzese pa screen apo kuitira kuti kune vanoda kupatana vabve vatibata ipapo. Rega ndigare ndadaro. Matima vane charity number here mimi ve-TV. Mune charity number here. Mune charity number here. Hatisati. Iri registered here. Wow, okay, no problem. Hatisati. So this is what we are doing. Ndeimwe nyaya yatiri kuda kufambira kutaura kunokuka tiri muprocess kuti we actually want to register our foundation. Munozwa kuti tichitanga we used to think that it was just going to be a once off thing. Chinhu chekuti taingozoita tobva tasiya. But actually mune musingazive kuti zvoni kune vana vari kutoda help yedu kunzo.
Murona paturureva. Zvaingova zvinhu zvongofunga kuti tichangoita December kungotengera vana grocery for Christmas zvinongoitwa nevanhu vese tosiya zvakadaro. So right now ndakataura na mukoma Levi ndikambati vaende kumaofisi emitemo vanonzwa kuti process yachona inofamba sei yekuti tiregister. Yeah, because it will be easier. Let's say you want to ship things to Zimbabwe from here. Can I see a registered direct tax and all those things? Yes. Duty, I mean. So yes. So no process yatakuda kutoti pinde zvekuti next time I'm sure patoita live streaming next time tinenge tatova tinoita garawo pasi secommittee handiti tinoita committee inenge yagara pasi and then patodzoka tinoita tova nefeedback yekuti tave papi nenyaya yekuregister for charity for this foundation. Because toda kuti zvinhu zvese zvinge zviri pamurau, zvinhu zvinenge zvine gwara zvekuti people actually can trace vachiona kuti foundation yacho inobatika papi sei. Yes. Because hatichatomiri kumira hatichatomire pabasa racho. Yeah, that's okay. Yeah. But munoziva kuti basa ramunoita rine miedzo futi handitika munozviziva ka kuti muchasangana nevanhu vanokudzai zvisina basa vasingakutrustii vachasvibisa zita renyu. So you need to pray about it as well. As much you want to do the work, you need to pray about and fast about it. Yes, that's very true. Make strong. Yeah. Chete munoziva kuti tinotenda Mwari nekuti sometimes munoziva kuti pane mamwe masituations aunopinda muupenyu pa life pako iwo wakazvimiririra pekuti Mwari anenge achitokutrainai for the future. Toti totanga kutozofunga kuti kumwe kwatakabva nako pamwe patakadarika napo yaitova nzira yekutoti Mwari aitoti traina isusu takanga tisingatozvioni. Kupomerwa chaiko chaiko muriona zvavafane pachanewepo panapa kuti tizosvika kukura kwataita kudaizvi. Pane kumwe kupomerwa kunotoitika kumabackground uko zvinoitika kumashure, kupomerwa zvino, kutaurwa zvino, kutukwa wakuda kubira vanhu uda mari, kutukwa, kusvorwa. So you need to be strong about that. You need to pray about that. That is very true. That is very true. So pane number dzandaisa pascreen idzo. Ndaisa number dzaoshanti mugepe SA number. Can you confirm kuti ndagona here? Ango ini mozotonditumira pa WhatsApp pangu andioni, the numbers are too small for me. Oh, all right. And those same number idzo dziya dzaminati. Handina number dzamugepe. I must get hold of Makaramba undipa number dzenyu handi. I don't have your number. I do have your number, but in moment I'm so sorry, my sister. Nditakubatai nhasi chaiye kusati kwadoka. Marara ndichangokutsendera imessage handiti. Handirari musandaiona. Yeah, that's okay. Ora Pilile, sawubona. Pilile. Upilile ulate namhlanje. Akafuni ukukhuluma neukhuluma. Pilile.
Felicio. Network yake amenoteta sei. Yeah, network So yake iri low what zvisikuita. else are you going to discuss today before I come out? Hello. Hello. All right. So what else are you going to discuss today before I come out? All right. Chimwe chinchi ndechipi chimwe chingado kutaurwa tete Oshanti. I think zvinhu zvihombe zvatirinyanya kutemera ndizvo zvokungoti dei vana vedu vawana zvekupfeka kubva mukati kusvika kunze, zvakare nemablankets, and also tiri kutsvagawo mapartners vanokwanisa kupatina nesu. Vanokwanisa kupatina nesu ma100 chaiwo pamwedzi, zvekuti tinge tizokwanisawo kubatsira vana vedu, tisarambe tichizongoti kana paita dambudziko toya titi guys tipeiwo. At least we can take kubva muhomwe iyoyo tichiendesa, but tiri kuda vanhu vanokwanisa kupatina nesu every month, vanhu vanoziva kuti they will. Ndo vanhu vatiri kudawo muzuva ranhasi. So ndingangoti ndo zvihombe zvatinazvo nhasi. Yes. So this is what we are going to do. So number ndaisa pa screen. Number ndo dziri pa screen idzo. Saumo na pili. Linjani namhla network yamhlupha musi. Hayi ngiyabona namhlanje network iyabheda. Siyaphila unjani wena? Hello. Uncle. Yebo. Hayi namhlanje inetwork yakho iyabheda namhlanje, angazi ukuthi ifuna ukuthi senzeni. Angazi ukuthi ifuna usenzeni. Kodwa siyakubona kwamanje. Hayi kwamanje siyakubona ukuthi umuhle kanje. Hello. Right, guys, whenever in South Africa, those who can call, who can WhatsApp, not only South Africa, all over, wherever you are, if you want to partner with us, there is the number on the screen. You can go and talk to Oshanti Mugepe on the following number, that is +27 61 437 2406. Also, you can get hold of our St. TV Foundation number in the UAE, +971 56 9096. These are the numbers aunogona kubata utaura nevaunotaura navo, and then zvinhu zvobva zvafamba zvakanaka. For all inquiries zvamune muchida kubatsira nazvo, munogona kuenda panhamba idzi. Right, panhamba idzo dzakanzi +971 vamwe vanowanzofunga kuti ndianko vanenge vanadzo. Musamhanyire nyu kuti anko makadii, unogona ita 1 week usina kudairwa because handisiri ndinadzo zvinezvi. Dzina someone anenge achidzimaneja anotongozondipawo kana zvadii, kana nyaya dzacho dzaita personal. Wandini inini handina foni. Hey, I think we need to do something, Uncle. You must have a phone, no? We need to do something about that. This is Piwe. Pilile. We need to do something for only Zimbabwean uncle. Only Zimbabwe uncle will share a phone, you have a private phone, sure.
Zimbabwe yacho shemu vane kambudzi kanotonzwisa tsitsi. Ko kana tichida kukubata emergency, imimi foni ina somebody, ndichida kutaura nemi direct, ndoita sei? Havatobatiki. Ipapo panotonetsa chokwadi. Hey, Toita say, let's do something for our only Zimbabwean uncle. He's so old. Aiwa vazukuru vachaita plani zveshuwa. Ona problem yandoita nefoni ka. Foni ndikangoita foni haita nekufa because ndakutotanga kutoita mavidhiyo kuedita. Foni ndikangoita foni kwe 1 week inobva yatofa. Munotenga foni dzakaita sei sekuru? Munotenga foni dzakaita sei dzinofa idzodzo? Aiwa, zvinhu zvachona hazvichade foni, hazvichatongode foni, zvakuda mazikamera chaiwo chaiwo. I've been using my iPhone since 2014. Inotori brand new. Kutaura so brand new. I think yaita school work, yaita everything. Ndiri kubasa ndo inoshanda. I think we need to contribute Maria iPhone then. Panyaya iyo like contribute nyaya iPhone kuseri. Haipapo mune matoita basi because zvimwe zvinhu zvinonetsa zvachona ndezvekuti idzodzi dzaiva nhamba dzangu idzi ndo dzaiva nhamba dzangu dziri apo idzi but dzakaipedzisira dzahaijekewa nechannel yenyu nefoundation yenyu ino ndakudza ndichisina foni. Mwari ari kutokuona iso vangu, don't worry. Mwari ari kutokuona iso. Ndikangoita foni chete inobva yatori vakomana ndo yava kutoshandisa kutoita kucommunicata nevanhu vachidii. Rati Mwari ari kutokuona iso, don't worry. Yeah, ndinogamuchira. Chakanyanyokosha ndechekuti basa rifambe riende mberi. Yeah, that's okay. Yeah. Pane zvimwe zvamoda discuss here. Aiwa, apari zvino takuda kutongoinvita vanhu vari kuda kuuya mustudio vachitiudza kuti vanotipei, vada kutipa monthly subscriptions, ndo vamwe vatakutoinvite. Yeah, okay. Maybe. Yeah, but Angolka, na sister Mgepe, whoever is who can hear me. Hello? Don't Sarande gone in studio. No, we are listening. Nherera. Okay, right. Imimi, you can't just say tunodama donations. Tunodama partnerships. Tunoda mari, tunoda vipeko, tunoda chikafu chevana. Yeah. Right. Okay. Why do you Hey, shamshanzike volume yaenda kure. Volume yenyu yabva yadzika. Anko muri kuvanzwa here sisispiwa ini handichavanzwa. Handisi kuvanzwa. Hameno chichaitika pavolume yavo. Ini muri kundinzwa? Yes. All right. Volume, all right. Okay. So ndiri kuisa link pazukuru. Those who want to come mu studio vada kutiudzawo mashoko tikurudzirane nevanoda kuuya vachipatana nesu. You are free to come tizokurukura. Ndaisa link pazasi apo handiti. Uyai tizotaura. Uyai mustudio tizotaura. Nobody sees me. Right. Maukundi wairi ango. Yeah. Right. What I was saying is, kuti vanhu vaite inspired of your work and it.
pari zvino muri kungoti tinoda ma-partnerships, tinoda ma-donation. Mirai, of our work. Yes. Yes. Right. Tiri kudiscussa zvema-donations nema-partnerships, food, whatever, right? Yes. Hatisi kudiscussa about ma-benefits. Why we want these things? Why ma-benefits? Why is it important to support these young orphans and whoever is destitute? Why are we doing it? Okay. Right. Mabvunza zvakanaka. I think inspired. Yes. I think tichaita tichipapindura zvishoma nazvishoma. Regai tigamuchire vachangopinda. Welcome to the studio. Hello, muri sai. Hello, Sekuru. Hello, ndiri kukunzwai munofara here? No, tiri right. Mari sei vazukuru vose vasekuru. Vazukuru vanofara, vazukuru vakagwinya. Aiwa, tinotenda. Okay, I just wanna, okay. Program muri kutaura no, tiri kuinzwisisa Sekuru. We are here to support. Okay. But I'm sure you just need to sit down, then kwakunyatsoona kuti tingabatsira sei, because some they can't have their monthly subscription, but panenge akwanisira, and I just want to know how much is there a minimum or maximum for the contribution, monthly contribution? Is there minimum or maximum? No, hapana. Chakaita ndechekuti hatikwanise kunge tiri tinotaura kuti munhu ngatipe pakati. Though hedu tiri kuti zoni at least ikaitawo kana vari kuSouth Africa ikaita 100 rand, mari iri equivalent to 100 rand, inogona kunge iri inotibatsira. Okay, actually we say minimum of 100 rand up. Okay, I see. No, very right. Then no, we are here to help. Yes, I know tinotenda. Thanks very much nekusupporta nekutsigira kwamunoramba muchiita. Okay, Sekuru. Tichitenda kuti tinosvika kure tiri tese. Ndosaka chakanaka ndechekuti tinge tiri tinobatsirana patinenge muchionawo kuti zoni apo ndogona kuisa pfungwa dzangu zvinhu zvikaenda mberi, zvinhu zvikamira straight. Don't hesitate to tell us kuitira kuti tinge tiri tinobatsirana. No, pari right, Sekuru. Chokwadi. Nekuti this basa iri harisi remunhu wani, basa redu tese. Yes. Yeah. So no mamira. Pili. No, pari right, Sekuru. Tiri pamba kubatsira usi, then you could try batsira sei. Andotaura nevari South Africa then. All right. Okay. Thank you very much, Tete Chinga. Thank you so much. Thank you very much. All right. Okay, Sekuru. Much love. Much love. Thank you. Yeah. Okay. Bye. Swaziland. Apo. Right. Pili. Sekuru muri sei. Ndiri ndiri right, network yangu yandirasisa nhasi ndanonoka kupinda. Network yacho namawana lele. Mawana meno kuti ndekuno here kana kuti kwese. Hai, network yako kupela tina yala i right.
Okay, hayi network yangu ehluphayo mpela. Otherwise muri sei zvenyu. Hayi mina ngiyaphila, unjani wena? Mina mphilile uncle. Hayi, that's good. Ngijabula kakhulu ukubona. Lami ngijabulile ukulibona. Ngithole seliphakathi kohlelo, angazi ukuthi bese likhulumeni or bese likhuluma okungakanani njalo. Alright, hayi noma even ukataura futhi zvatataura hazvina kuipa, hanzi dzokorore nesimba. Yes sekuru. Ya. Yebo. Mina ngizobuya nje ngithanda ukubonga. Mina ngihlala ngingocelayo. Namhlanje ngibonga imuli yeZimbabwe, ngibonga usizo lwenu olisiphe lona phezu kwe-orphanage yettu iSimba Ramwari Orphanage. Sikwanisile ukuthi sihambise ukudla esakucontributayo eMount Upton eSimba Ramwari. Sihambisile impela ukudla ufana nale shukela, i-rice, green bar, ihufu, impuphu, ne-cooking oil. Sibonga ikakhulu abasithwalela i-program yethu, uBrother Levi, lo Patience, lo Sisi Pheshi. Sibonga kakhulu ama-partners ethu, because ungayisibo otherwise uhlelo lethu belungasoze lahamba kakuhle. Siyababonga ama-partners ethu kakhulu. Manxa sijongile ividiyo esayibonayo leyana, abantwana bajabula. Abalandela uhlelo lethu babona ividiyo yethu ukuthi abantwana bajabula and babesitsho nje besithi isepa yayingeyokugcina bayo. So kuyinto enhle kakhulu maZimbabweni into esayenzayo. Sikhangelele njalo ukuthi siqhubekele phambili, sincedisane sibilo ihlelo lethu luhambe kakuhle. Okwesibili into yesibili enza yitsho anku engiyithanda ukuyicela kakhulu bonke abalaleleyo, indaba yama-pads. Melele abantwana abangamantombazana, namuhla melele abantwana abangamantombazana. Kulusizi kuwo wonke wesifazana olaleleyo namuhla ukuthi omunye umuntu galayo lelo pad liyadingakala komunye umntwana. Kuba nzima ukuthi uqede monthly cycle ngela pad. So namhla melele umntwana oyinkazana, melele abantwana abangamankazana beSimba Ramwari Orphanage. Sezwa ogogo becela kakhulu, besithi labantwana abangamankazana abala ama-pads. So siyacela konke nje olaleleyo, siyacela i-contribution yenu ayidingakali ukuthi kube into enkulu kakhulu. I-pad nje liyafunakala. Anything ayifuna. Siyabonga. Yeah. So nyaya ndiyo chokwadi tiri kuti izvi zviri emergency. Why tiri kuramba tingotsinidzira izvika? Because these are things which are needed the most, especially a girl child. These are some of the things they cannot do without. What do you call this? My essentials, yeah. Yes. So what are we saying? We are saying if we can have something that tinogona kuti tinge tinotenga nacho mapads, even not only pads now, because of this pandemic. It's a global pandemic. It's everywhere, and it's affecting and infecting everyone. And as long as you are exposed to it, you can be infected. So what are we saying? These little ones as well, they need some face mask as well. There are some people who are not going to I have some face mask. I can actually sew some face mask. We also need those things so that we can protect our kids. We can protect these young ones as well from the pandemic. Pavanenge vachitamba, vanenge vane
face mask avo. So Right. number ndichadzorera zvakare number. Let me ndichaisa futi number to all those who want to partner with us, all those who want to contribute anything. Some they are not comfortable kuuya pa live stream. You can go to the number on our screen and talk to Oshanti Mugepe. She's in SA. For those who can anything around Gauteng province as well. If you call her, she can come and pick. And also we have got Pilile. She's in Cape Town. And it Pilile. Yes, Pilile. Yes, she's down. Yes. So if you want to donate anything in kind, she can organize also for the pickup. Iko Cape Town. And it. Welcome back, Tete Nubian Queen. Right, okay. I was going to ask you, Harare, kuti 50 kg rice and tamarind. Yeah, 50 kg. I think we bought, if I'm not mistaken, 25 kgs rice. I know it's 20 US. Is it 20 or 25? Yes, around 20 US. Yeah, 25 kgs the rice. So, 25 milliliters the cooking oil. 20 liters the cooking oil. Wow, Nubian Queen is at nemiku inbox. Then the price akanyatopana because ndomoda rafu ndete rafu figure then ndoona kuti kuno kuningakwanisa kutsvaka mari sei. Inenge yainzi 18 yainzi chiko 20 liters right wakatenga something like 18 and Okay, 18, 20 somewhere there. yes, don't round figure 20 and okay, that's okay. 20. No worries. Yeah, okay. I think Chisha moda utarani ndisati ndaenda nhasi ndiri busy nepaperwork yangu pano. My birthday is on Saturday. Oh, wow. Makeke achona upa. Mwana uyanzadze. Instead of buying a cake, asking for a cake. Ango anotomira akakutumira muzukuru wenyika. Ini ndiri kuti iwe handi wakazvarwa. Iwe ndo wakazvarwa ka nehanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu kupinda bhizi nemimba yako yainetsa. Saka ndiri kuti saka sekuru vemunhu kanga vanongomira sefavorite muzukuru. Handisi favorite here sekuru. Obviously, vakatotenga kambudzi vakati mukuru wangu Nubian wakanetsa hanzvadzi yangu. Taiti kumutswa pakati peusiku chinzi ndoda shiri. Apa futi unoda kuramba uchimonetsa. Ndofanonetsa kasekuru ndogorega kunetsa sekuru vangu sei. Ndoziva kuti muzukuru mukadzi ake ka but haiwa ka iri birthday airiri ndo chambosponza zvese. Uchitenda une mabhachi nechii kuti aiwa makandizvara makadii. Inini mabhachi akabviswa sekuru zvese zvakabviswa zvese zvikaenzi zvese. Aiwa asi ini ndapfeka bhutsu shangu dzamai kai. All right, don't worry. Aiwa present inouya pachando. Yeah, that's okay. Saka pane zvamoda kuti ndisati ndaenda. Aiwa tinongoti zvichengetedze zvakanaka muzukuru. I'm offering my service. But muri kutaura kuti no. Hapana munhu anoda kuti okay toda kukumbira kuitirwa zvakati.
inini hangu sasekuru chandiri kukumbirisa chandiri kukumbira kuitirwa newe ndechekuti zvichengetedze muzukuru. But seriously, guys, I really need prayers right now. Jokes. Yeah. Yeah, that appointment for tomorrow was cancelled for Tuesday. All right. I know that in a situation of COVID, my hospitals are not very serious. It's good on point. Yeah, Papa, very serious. So I really need prayers. I'm serious. Though I'm going to be in a private hospital, but still I need prayers, please. Actually, we will pray for you. I will talk to one or two. We'll talk to the team prayers. TV, intercession. Kuti tinge tinonamata nemi. When are you going? Tomorrow. On Tuesday next week. No, tomorrow, but they cancelled, so they booked me in a private hospital. So it's Tuesday now. All right, so it's fine. Tichirine time. So tichazoita zuva rekunamata nemi before you. It's Tuesday. Ndichakumbira vekuintercession kuti vazoita one day reprayer and fasting. Yeah, okay. Thanks everyone. Thank you very much. I have taken a screenshot, so I'm going to have all your phone numbers now. But amena angachinyima inini andinyime mukadzi wadzwaere ini ndanditokunyimira nyaya yamuri kunyimirwa ndeyekuti takaona kunge ndimi favorite waanko, so we decided kungozvisa kunze hedu. One munhu ane peti name. Let me tell you one thing, you guys. Angle, this is subscriber channel. I was following you for a long time. All right. When people, I was following everyone. You couldn't Vaguna Nachibanda, whoever I have been following, but the way you were presenting and everything. If you still remember my first comment. Yes. What did I write? No mandatory. I'm going to subscribe. No mandatory subscriber. I've been following for more than 6 months actually. I've been following for a long time. And I wasn't commenting. I was just putting likes. Then you watch whatever you are doing. Those neta vazukuru vakawanda. Those vanoita but zvako zvazvanyanya iwo ungaita more than 3 months before iterera usingaisi subscribe iwe. Sekuru inanditereri momo just because a subscriber. I don't do that. I don't do fake lies. All right. Let us name sorrow. Panapa ndopa saka ende wakasingatozototi pamberi pachona tanga tichatozoita zvefoundation tichingofambirana futi tese takadaiwo. Saka ndimwari. Yeah, ndozvandakazoita kuti ndisubscribe ndochokwadi ichocho because I want and I love people who help, especially my orphans. I do. Yeah, that's very true. And you are doing a great job also. So what we are saying
Don't What we worry, are nini ndakutambira hangu kure. Alright, ndakutambira hangu kure. No. Let me tell you where the jealous came from. The jealous came from Manonoka to subscribe and to comment. The pet name was just waiting for only you. Yes. And we were there. The pet name I know rakapiwa to only you, but we were there already. Tichitomira mukungu. Zitaro kuti nubheri queen. Tisingopiwa tumoyo tisina basa angu muchipa tumoyo. Reuti nubheri queen manje. Tichazotaura reuti nubheri queen tichazokutaurirai kuti zvakabva nekupi pa next live stream. Yeah, okay. Angu muchingotipa tumoyo yati muchingotipa tumoyo tutsvuku. Okay, guys, stay blessed. Love you all. All right. Much love. Bye. Love you too. Pili. Mwana akanaka. Uyu mundevere kunaka kwakaita mambo natsomuona chaizvo. Mwana akaumbwa uyu. Wambozvone here? Wambozvone here wochandi? Aiwa ango jealous down ndiri mukadzi zvangu but aiwa Pilile aripo zvimwe tinganyeberana. Tinganyepe zveduka. Pilile chakaumbwa chimwana chehanzvadzi yangu ichi. Aindotenderwa kuzvitaura. Kwaindotenderwa kuzvitaura ka. Sekuru vemunhu. Hai ndini sekuru vemunhu ka. Indotobvumidzwa ndakanatsomutarisa soka ndikaona kuti apa ndogona kupesa ndakuzonzi sekuru hamene kuti vakuita sei. Ndikabva ndatasa officially vazukuru vangu vese ndovada plus ndodanana navo indini sekuru ndodanana navo vese. Sekuru munofanirwa kudya tsvimbo dzacho titi ndimi sekuru vevanhu. Iwo unofunga kuti munhu angazouya achiti sekuru ndoda muzukuru wenyu indisina kumbotesta ko ndikapa munhu shuga inovava ndofanira kutanga ndaona kuti sekuru vazondinakidza manje ndinofanira kutesta first. Iwo ngapa munhu zvinhu zvausiruziva kuti zvakaita sei. Oh yes. Product fanira kutanga waona product. Otherwise, we say, guys, network yangu nasi ya mawana ndida kunyepa network yangu mawana. Aiwa indribo guys, so nyaya ndiyo ma messages ndiri kumaona. Thanks very much kune vanyora ma messages handiti ndiri kuudzwa nevakomana kuti pane ma messages apinda tichakurespondai soon after live streaming inoi. Tinenge busy kutaura nemi vese varichacontributa ndoda kutendai zvakanyanya. Thank you very much. Also kune vachaenda kunhamba idzo strictly business handiti ngatingotaurai zvebusiness chete vazukuru kunhamba idzo dziya. Ukatanga kutaura zvisina basa chokwadi ndechekuti unoblokewa, you'll be blocked immediately. So kana ukada kutaura nawo shanti nhamba dzataisa panapa pa screen ziva kuti uri kungotaura zvefoundation. Ukazoda kutanga kuti pirinyi she's taken and she's taken. Vamwe vacho vandipinza busy shem. I really don't know what to do. Vamwe vacho yeah. Vari kuita sevachatozo chete ndotongozofara noti muzukuru wangu anonzwisisa ake kuti ndinowamwe vazukuru vangu nhunzva tunzva nundira mutsima ameno ndovaita sei vamwe vanoyanzvadzi dzangu ndovanii chaizvo kuti afambire chimwe seambulance haagoni, kuti angofambira chinhu one seambulance haazvigoni. Vamwe vacho vane mudhuku sekuru ndovazukuru vedu anotouya nemusikanzwa but zvangu ini ndavajaira zvangu wandiritete vanhu kana isekuru ndodiko hapana zvekuita. Tongozitaisawo seka ndosaka ndichitotyaisa Pili ndosaka ndichitotyaisa nhamba dzako ungapinde bhizi. Pilile muzukuru wangu uyu nekunaka kwaakaita uyu angova
Vaudzei kuti zvangu vaudzei angu kuti neni am also taken. Uya ndiri nayo. Uya vazukuru vangu vese ndakatora ndega. So, boy. Noti boy here sekuru vevanhu. Aiwa, sekuru. The whole Zimbabwe here sekuru vevanhu. Kutadza kana kupawo vamwe vazukuru venyu mukana. Ava vanofanira kusheyawo sekuru musaite nhafu yakadaro unofanira kusheyawo nevamwe kuti zvinakidza vana mantombazana kuti atini manje mina ngiyavhalela yonke into kuti ayeyei bona yangichela manje kuti heyi abhasopa angu ufuna uzivhalela madhodha la ndagariswa ndisina kuita mix and mingu ndisina kuita inonzi isina kuita yaiti kumbonyenga mangwana tine live stream wese ari kuda musikana kana mukomana uya panapa ndoda kugoverai mangwana tine tichinyengana panapa manzwa ndatoanaunza izvezvo wese ari kuda mubhebhi vandoda vanhu vari serious wese ari kuda bhebhi kana kuti ari kuda murume kana kuti mukomana mangwana nechidhisha but motanga mandirega inini ndosarudza wangu wandinoda first. naitete kuzvidzwa zviri kutaura ndinofanira kutanga ndanhonga nyama imakamboona mwana mudiki achitanga kunhonga nyama mukuru asati anhonga vanonhonga kana mukuru achinonoka vanonhonga saka mangwana tine tichipfimbana zvedu tichipfimbana nasekuru ndichirongera vanhu mabhebhi nevamwe vazukuru vangu vakatorongeka but kutya kunyenga alright rega tisiye so nyaya yeduka kungofara taura izveni hazvizoni maserious everyday aiwa hatingambochipedze life tichema so vanoda kuita zvavanoda kuita uyai kumafoni number taisapo tozotaura so ngataura edu mashoko edu ekuguma nhasi vazukuru vangu Pilile, over to you. Yeah, sekuru. Yes. Inini nasi ndichataura neshona. Ndakukutendai mese maZimbabwe nekubata basa kwamakaita muchibetserana nesu. Aiwa tiri kuenderera mberi nefoundation yedu vane shuwiro yokutibetsera hatimbomiri kuzvitaura ipapo hatimiri tiri kutaura kuti ngatibatsiranei mutoro uyu vana ndevedu tese vana vedu ndevedu tese so vanodawo kutibetsera manhamba angu watiisira manhamba pasi apo ya ndo zvimwe zvandinoda kuwedzera futi panyaya yekorona iyi vazukuru vasekuru ngatizvichengetedzei korona iri kuuraya vanhu ngatifekei mafacemask ngatisavai ignorant siziphathe kahle lapho esiyabe sikhona silandele imithetho iyabe ikhulunywa ngiyakwazi abanye nje abalaleli but ukufa kuseduzane akukho khatshana kumuntu ongalaleliyo ziyathanda ukubonga kakhulu sithi much love Philip sekuru sasa uzoba ukhona la mina I'm already uzonekeza abanye ama-advice bakhona amantombazana wafuna ukuthi bayadinga ama-advice ukuthi bayazi ukuthi mayindoda iza
kubo iyamthanda azokwazi kanjani ukuthi impela indoda iyamthanda. So ngiyafuna ukuthi uzoba ukhona kusasa ukuthi or ngiyakucela ukuthi uzoba ukhona kusasa ukuthi uzosizana uzosiza abanye ukuthi indoda iyabonekana kanjani ukuthi hey Nherera changu nechizulu kusanganisa. Kodwa ngizokhuluma kahle. Ngiyadobha-dobha. Uzozama ukukhuluma kahle kusasa. Hayi ngizobuya ngizabe ngikhona. Ngizobuya. Uzotsho ukuthi kuyabe kunesikhathi bani ngizobuya. Ngizocebisa abazulu bakho sekuru. Futhi njengoba bakazi. Futhi ngifuna ubakhombisa ukuthi umuhle kanjani. So usethe kahle ikamera yakho. Hayi ngifuna ukuthi babheke yonke into kusasa. Kodwa ngifuna ukuthi banikeze imali ekuqaleni. Ngizwatshela ukuthi ukuthi wafaka imali uzobona. Faka imali ukuthi bazobona. Wathi oshada. Philile uthina ngingakathini Philile. Uthi ngithe usekuru imangancane uthi wathuda kuita tete veZimbabwe, the only Zimbabwe. Kusasa ngiyabe ngingubabakazi. Iwewe urithethe inini neke ndilebabakazi. What's the difference? Muchishona nemundevereshi kochi. All right, guys. So thank you so much for supporting you. Munoramba muchisipa pamushapedu. Basa renyu richenderera mberi. So nyaya yatauya nayo nhasi mainzwa. Tofunga tese tainzwa. Tinotenda kune vachabatsira. Tinotenda kune vachatibatsira nemaadvice, kune vachatibatsira nemari, kune vachatibatsira nehendi, nemaped, whatever zvamuinazvo guys. Tichangora akutokutendai in advance. We thank you in advance. Mwari kudenga ramachikuitirai zvakanaka. Ndisingakanganwi kuramba ndichitenda our first donor Sisi Tandi. Thank you so much nesupport yenyu. Zvakare uncle, I think ndakaenda kubhengi ndikabvunza nenyaya yeaccount. Vanenge vakandiudza kuti I can receive mari from anywhere. Okay. Yeah. From anywhere. So vakandiudza kuti I can receive mari from anywhere. So our account pamuna inbox tinokupai to those vari kure vari kuBotswana. Kune vakambenge vati vari kuBotswana vachida kuzotibata. Feel free kutibata kuma WhatsApp numbers. Tokupai account moisa mari inosvika. Izvi zvinhu zvichaita kuti tinge tichikwanisa kubatsira vana vedu, mwana wako neni, kuti anga ainewo ramangwana rakanaka kana kuti anga aine upenyu hwakanaka, anga achidyawo nekuguta zvakare nekupfeka achichena. Ndinongoti ndo zvandinazvo muzuva ranhasi. Musara munyasha. Tobva tati much love. Hayi, so mina ngisekhona kwamanje. Hayi mina ngisekhona. Azuthi Oshanti. Ngiyacela ukuthi ubheka ama message. I'm sure ukuthi bafaka ama message manje. So angazi ukuthi sifake yakho futhi inombolo Philile. Uzosivumela? Fakanini ezika anti-Oshanti kuphela. Fakanini ezika anti-Oshanti kuphela. Anti Nakarizma TV anko munotogona ndebele lo. Mozwa ndakakura naye here mwana kana kuti ndakakura naye here. Vana vadiki ana Charisma. Mujeremani akakura andoshandisika kuti ndakadzidza ati ndafamba I'm well traveled. Kufamba nalo I'm well traveled. From Central Africa, Southern Africa. Ndafamba. Apa ndakatozobirawo. Ndafamba. So ndakugonawo malanguage akawanda. That's good. Right. Even kuvulavula
navulavo chichangani futi nachitiva nyani. So loko anitiwa kuri vakona machangani here apa matsonga. So imikombela hinkwenu kuri loko mi lava ku hi koma, loko mi lava ku hi neketa swilo leswi hi swi kombela swona, tinhamba ti kona lani. So ma swi kota ku hi koma ka tinhamba leti, tinhamba leti mi hi byela ku ri mi le kwihi futhi mi lava ku hi pfuna njhani, a ni ri? So loko ni na vona machangani va lava ku hi pfuna, ku pfuna vana va hina, wa swi tiva ku ri n'wana a nga koti ku va xisuhani mina na wena hi kona, hayi a hi swi pfumeli leswi. So na mi kombela hinkwenu ku ri loko mi lava ku hi neketa something ma swi kota ku hi koma ka tinhamba letiyani. Loko u lava ku vulavula na Washanti Mugepe lo u tshama South Africa, Gauteng, wa swi kota ku mu tsalela ka WhatsApp tinhamba letiya ni fake ka ti-screenini. Loko u lava ku vulavula ni munhu a tshama UAE, ya ku Saint TV Foundation UAE, wa swi kota futhi ku hi koma ka tinhamba letiyani. So Auntie Washanti, face yenu iri kupi? Muri kuita iko? I'm working with love. Okay. I know. All right. So hayi charisma makakura ndichiona ndaikubvisa madziwa iwe, andakakura tese iwe ndanga takura kare. Right. So guys, ndo nyaya yatanga tinayo, tinokutendai zvakanyanya. Thank you very much ne support. Thank you very much for those also who want to have a Saint TV Foundation t-shirt. You can go to the inbox and we will tell you how you can get your own t-shirt. Okay, we've got t-shirts like this one, which Philile is wearing with a big logo. Yes, you can have one like that. We've got some other ones with a small logo here, a golf t-shirt or a round neck as well. So everything, if you come to our inbox, we can tell you how you can get yours. Okay, so whatever profits we are getting from these t-shirts, they are directed straight into the funds of Saint TV Foundation. So by buying a t-shirt, actually what you'll be doing is supporting Saint TV Foundation. You'll be supporting their projects, whatever they are doing by those fans. Okay, so I think it's good as well to have our own t-shirts. So it's easy for those who are around Cape Town. You can write for us and you get your own t-shirt. If you are in Zimbabwe, anywhere in Zimbabwe, you can get your t-shirt as well. If you are in the UAE, the team is ready waiting for you, and you can get your t-shirt. If you are in South Africa, if you are in Gauteng province, you can get your own t-shirt. So let's support Saint TV. That's true, Ango. To those vari kunzvimbo dzakaita sana Pretoria, mukaita 5 and above, I can deliver your t-shirt pamunenge moyo munouya tosangana pabosman paya, and then I'll give the t-shirts to you. Mukakwanisa kuita 5, handingazokwiriwo tax guys kuuya kuzodeliver 1 shirt. But at least if
umwe anogona kuti anoda kukwidza ake text pane pasina chakaipa. Kana achida hake kundikwidza text panenge pasina chakaipa, but instead yekuti andikwidze text tinogona kuitumira neposting note or tinogona kuitumira nepep. That will be much easier. Yes. So t-shirts aripo nhasi ameno ndangoitawo confusion ndanonoka ndichibva kwandanda ndine yangu t-shirt saka haina kuainiwa anditi sekuziva kwenyu kuti sekuru vanogara madzimai vese vari kure, so handina kuwana time yekudi yekuaina yakawachiwa. Taurai nemuzukuru wenyu Nox ari kuti inini ndodawo sekuru, ndodawo angu, ari kudei Nox? Nox taura katinzwe kuti unodawo chii, uri kuda baby? Aiwa, I guess ari kuda kupatina. Oh, tumalove itu. Kesi Kayo zviri kudi. Oh, alright, ana Nox ari paJoburg apa. Joburg uri padhuze. T-shirt. Alright. Ibo waenda ari kuda t-shirt. Thanks very much. T-shirt unoiwana iri tori padhuze newe paJoburg apa. Ari paJoburg. So enda kuinbox. Enda kufone number dzatichaisa panapa. Ndidziseke kupedzisira tibve tavhara yedu stream yedu. Mangwana tine live stream ndine ndichikumechanisai vazukuru. Wese asina munhu mangwana hafaniri kubva asina munhu kuti zvaita sei. Shuwa nekusvika kwandakaita uku ndonzi sekuru wachoona nevazukuru honai zvavari kuita. Hazvizobudi. Kana neniwo kutoda kutozokura ndichatozoita ndikuratidze gore rinoiri kuti ringapera ndisina kukuratidzai shuwa mukadzi. How did it zvakaita sei kuva possible kuti titambe Christmas tisina gogo, taida kubikirwa isusu mafidhlongo? Anti basa rakazowanda. Basa makazondiwanzira. So basa kuwanda kwebasa angu makatadza kutsvaga here. Plaza ndina foni ke. Foni yangu makahijack. Ndodi ndoti pafoni iyo iyandi yamune muchiti perenye mese ndo inotaurwa futi na baby. Aimi azvidi kudaro. Okay. All right. So thank you very much. Takuvara live tatandara. So mangwana ndikuda munhu wese panapa, wese asina munhu ndikumuda panapa. Mune makaita line queue kudaiwo. Ndichiti iwe na uyu makafitana, iwe na uyu budai, endai makadai munotaura. Iwe na uyu budai makadai munotaura. Iwe mangwana kune kwakaipa. Mangwana unenge uchinakidza sekuru, unenge ndiripo. And I think mangwana pachange pakazara because ndo nyaya dzavanoda idzodzidzi. Mangwana sekuru. Mangwana ndoda kumechanisa vanhu mangwana. Umwe nomwe amire newake. Sure, gore rinoiri ringanzirisike gore ringapere shuwa tisina kumboita muchato, live streaming yemuchato yevazukuru panapa. Hazviite povhara channel yacho. Taurai zvenyu, live inotodiwa 1 kana 2 kana 3 yevazukuru venyu vanonge vadadisa gore rino, tingatofara. Honestly, ango tichasaina nemapenzura because vazukuru venyu ava havatendeka. Zvebhilo no. Why? Penzura inoramba ango. Amsadara. Bhilo angu unenge wazvisungirira. Mangwana aiwa ndoda michato inosainiwa nebhilo. Zvevanhu vano chii chinenge chichinetsa chaizvo. Zvakanda angu tozvitaura mangwana. Alright, ngatitore mangwana. Hanzi nakayo hanzi ndine ndiripo. Aiwa uya.
So number vazukuru Kayo wanenge aenda uyu angu. Ndiye here ari paprofile. Hai. Adam. Saka ngataure mangwana tinatsoitaura mangwana. Ndinotendai vasikana mauya ndinotenda munhu wese akaudio pazara nhasi. Thank you very much for all your unwavering support. Vese vari kusapota ndinokutendai. Vese vanoona mavideos. Chingodzawo shamwari yako about our channel handiti. Channel yedu hatisi kungoconcentrate totaura zvegossip to entertain you handiti. Totaura zveceleb gossip. But I believe kuti tive one family. Ngative one mhuri. What am I saying? Ndikuti tiitewo tichiinteracta tichitaurirana tichinzwanana tichitaurirana kuti ndeipa nditi let's be ngative channel inochinja kuva channel but ive family. It's better that way. That's why muchinzwa ndichiramba kuti ndinzi ndine vanondifollowa handiti handifarire mastatements ekunzi kufollowa I'm your friend. Ayo panapa tina anonzi mafans. Panapa tine we are a family. Handiti handina anonzi mafans handina mafans. But iwewe izvezvi iwewe wandiri kutotaura naye, you are my family. Handiti part and parcel yefamily yangu. Hapana ari special better than others. Channel inoendedu. So ngatishare mavideos edu. Ngatizivisewo vamwe about this channel vange vari vanouya vachisupport handiti so ndo zvatangotinge tinazvo pazara nhasi. Ndichambonoita 10 minutes ndiri pafacebook, ndomboita kalive pafacebook tichiona kuti tingaona naniko kwanditi. Thank you very much. Thank you so much. Nesupport yenyu yese. May the good Lord richly bless you according to his riches, according to his abundance grace. Anditi muchengetwe naMwari imi nemhuri dzenyu, vabereki venyu nevana venyu nehama dzenyu dzese ngadzirwirwe nekuchengetwa kubva pachirwere cheCovid, denda rakatiwira tese. Murwirwe, muchengetedzwe. 2021 I declare and I decree kuti hapana anofa pakati pedu handiti hapana anofa nekuda kwechirwere cheCovid. Tese tichararama with long life. Psalms chapter number 91 verse number 16 inobva yatizoni with long life shall I satisfy thee. So nhasi ndiri kudeclare kuti long life to your life, long life kwauri handiti nezita raJesu, nezita raJesu. May the good Lord bless you. Ngataurirane futi mangwana from Uncle Saint TV Foundation crew. Pilile Oshanti na Nubian Queen angari pano, Magaya Creation angari pano, ne crew yese tichibva tachi much love.